Shamwari vanotya magwara maiwe vatopanika babangu zvazvinodai pamuti munyoro kwakuzoti che31 wacho wasvika gore kudyiwa rinopisa mburi yeZimbabwe zvatanga vanhu vaya vatanga kupanika hazvina kutombonaka hazvina kumirama zvakanaka zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi tiri kunzwa shoko riri pano iri ndakambona vanotya kudai vanhu ava vanobvunda so ndatichati kutya kwemazimbabweans kwacho kwakabvira kupi but ndiri kuona ndi kutya uku kauku it's an inheritance yakatotorwa kubva kune vakuru vacho vanenge vachizvita vanenge vari panyanga dzacho zviya zvekuti unozonzwa ngano dzinenge dzichitaurwa nemapresident enyu kuti I'm not the guy who can be intimidated ameno maybe ndimutamba ari kutya maybe ndimuchinda uya anonzi wenhingirikini akabudikira mukuru wacho mauto ari kutya but nyaya iri panapa word in the street. Armed police and members of the Zimbabwe National Army patrolled the streets of Beitbridge late this afternoon amid allegations that the state is in a panic mode over the announced 31 July 2026 march against K3. Beitbridge is a hotspot with political activist Bekimpilo Mpezi in custody for urging residents to join demos against Mnangagwa's term extension. Blessed Dube also from Beitbridge submitted a notice to police on Friday of his intention to go on one man, one demo, while South Africans across the border, in particular Jacinta Zuma, leader of March and March, have issued solidarity statements to Zimbabweans in their fight for democracy in the country. Ndo mamirira akaita chinhu chacho muri yeZimbabwe pari kutyisa pari kutyiwa aiwe ndokutaurira mbaniyo ndanganichiona zvangu kuti vanhu vazhinji vari kusvika pakunetsana. Isusu tinenge tichimborova tsvagiridzo nengwaviridzo dziripo kuitira kuti panenge pakuzoitika zvinhu izvi munhu unozosvika musi wa31 wanyatsonzwisisa pfungwa dzako zvinhu zvauri kuita. Who are the organizers? Wakunyatsoziva kuti okay ko zvikazodai so ndichazoita sei, cause nyaya inozoitika ndeyekuti zviri trick pakaipa kuti unyatsonzwa mamwe mashoko kubva kune ma-organizers kana kuti kubva kuna politician direct achikuudza kuti toda kuti tizodai so, because language yema-politicians yakangoda kufanana, language yema-politicians yakangoda kungoita imwe chete, mbiri yema-politicians zvakangoda kungoenderana. For example, unonzwa rimwe richitokuudza kuti inini ndiri MP wekumudzi uko but iye anenge achigara kuMount Pleasant. Ushaya kuti but komudhara ko makazoita MP kugokwe sei muchigara muBorodale, makazoita MP uko sei kuchimanimani imimi muchigara kuHighlands. Zvakafamba sei kuti mukwanise kuzonogara kunhu kwese ikoko imimi muchunzi maita MP uko, because vanoziva kuti kubasa iye ari kutogara kunhu kwekutoti kwakatorongeka kudhara kwokuti umwe munhu kwavari kubva vari kutotungamira kunzvimbo kwake ikoko kavari kutoshuvira kugara kwaari kugara, but atoziva kuti kugraft kumagreener pastures kwauri kuchema uri ikoko iwo ndiwe basa rake, ndiwe business rake, handiti mukuzviona. So vanhu vakadaro ivava kuti uzomubvunza kuti vazoita account for anything, they don't care, vanongokudza kuti zvese zvinoita it shall be well, don't worry, zvinhu zvese they are in order. Saka kuti iwo uzoti ndiri kuda kubhiliva ndinoda kuzoita sei, ndachiona vamwe mamuchipinda the reason why ndakutaura zvinhu izvi because vamwe ndaona kuti mamiri kupinda nemonya dzacho but iwe why wazodai, why wazobvunza munhu, ndaona umwe achitoti danzi don't ask questions guys, like let's be serious. Muri kutaura kuti isusu tofanira kungobhodcasta zvinhu tichingoti chero zvawataura ndizvozvo, makambozviona kupi mimi? Panodiwa critical thinking, cause the moment paunobvunza chokwadi chichakusetai free, the truth shall set you free, cause tinenge tichida kuona kuti okay zvinhu izvizvi this whole thing achina kugadzirwa nesystem iyoyi here, because vamwe vanozogona kuzviita futi munoona kugadzirirwa demo nezvigananda chongopotserwa muvanhu, chapotserwa muvanhu maoneka kuti vasiri kuda zveCape 3 vakasarira ndevapi, because iko zvinezvi vari painonzi witch hunt yekuti vabate munhu wese anenge ari against this Cape 3 iripo iyo. Saka witch hunt munhu ngokandirwa chinja musinganzwisise. That is why uri kuona kuti manhingiriki nacho yanga iri a bit complicated, but I want to
to congratulate, by the way, vanhu vakakwanisa kubuda pachena vakati tisu tinoda kunge tichichimhanya tiri pamberi. Vanhu ivavo sando dzenyu rambai makadaro, rambai mune ushingi hwakadaro, ushingi hwakadzorwa. Ndimi vanhu vacho maita kuti zvinhu zviitike, zvinhu zvisvike pazvasvika nhasi, pataakunzwa kuti zvoni mapurisa masoja vari kupatrola mubed bridge kuti vatanga kupinza fear, because bed bridge ndo nzvimbo dzina vanhu vasingatyike munhu ka. Ukatapinda nzvimbo idzo dzidzi zvekunzi kune munhu achanga achikutya ari mubed bridge, kanganwa. Hakuna zvakadaro, hakuna munhu anonzi anovhunduka munhu ari mubed bridge. Vanhu mubed bridge vanodai vanga varivo vanhu vari munzvimbo dzakaita sekunana Harare ukoko, ingadai itori nzvimbo imwe iri different. Izvezvi so maisirwa ukwe mutemo kuHarare ikokoko, vari kumatown mamwe ese kuti muchange muchisungwa necity council, and then muchangoramba makanyarara city council, because inogona kuti ngokudzwa kuti iwe hatisi kuda kuti munhingiriki nemimi, hatisi kuda kuona munhu achanga ari mutown. City council che utonzwa city council yakutosungwawo vanhu ne the other side. Manzinani munhingirikini? Guys, manzinani mupinde mutown nhasi, hatisi kuda vanhu vakaungana. City council can do that. Matobreaka malozi wapa mapinda panapa, manfanira kugara matonyoresa kuti munge makagara chiground chedu, otodzwa kuti vanhu vakasungwa nemapurisa ekanzuro. So mamwe mastrategies ese ari kushandiswa this failed regime kuti ione kuti iwewe ukarohwa nehana, iwewe ukachikidzirika, iwewe ukazoona kuti mitemo yacho iri kukuda kukurambidza zvauri kufunga kuda kuita yakukuomesera, uchadzikama, uchatya, uchaita zvakasiyana siyana. But to cut the long story short, vanhu ava vari kutya, haungambodeployere masoja, vari kufamba vachipatrola, muri kumbonyatsoita nezvei kuvhunduka, because pasara mazuva mashoma ka ekuti zvinhu zvinogona kungoninga. And bed bridge ndo nzvimbo iri kunyanyisa kutyiwa, because ana Jesita from March and March vakataura kuti aiwa nyaya iyoyo ngatitoipindira titoona kuti zvinhu izvozvo zvaita sezvafamba, and atori pamberi kukurudzira vanhu kuti aiwa uyu ngaasiiwe, uyu beki uyu ngaasiiwe. Munosungire chii munhu nenyaya yekuti haasi kunakirwa nezvinhu zvamuri kuita? Ndo mamiriro akaita nyaya dzacho muri yeZimbabwe. Panapa ndo pachivhitivhiti penyu paCooling and patinongoramba tichingokuzivisai nekukunzwisai nyaya dzinenge dzichiitika. Kune vari kuda kubatikira pachivhitivhiti, feel free to contact me, tipinde pako izvo tinzwe kuti uri kuti kudii, uri kwauri ikoko nai. Namba ndo dzichange dzichikabatikira pachivhitivhiti. Gara wandiudza aiwa handidi vanhu vanozongoita zvongofona zvongondijuma ngondifuta chingotaura kuti shamwari, hey, I want to partner, taurawo ka pane nyaya dzakadai shamwari, ndoita sei kuti ndinge ndichikomenta on that? Just drop a message, then I will call you inini tonge tichiningina, but make sure kuti you are open for a discussion, tichikubvunzawo ma-questions tichingoenda takadaro. Hapasi vanhu pekuti unosvika utaura zvauri kunzwa uda kutaura iwewe. Kune vamwe vanhu vanenge vasingakunzwisisewo, vanodawo kuti aiwa tinoda kuti tibvunze. Inini I know how to ask questions on behalf of everybody, zvekuti munhu wese anogutsikana, toita zvinhu zviri balanced, not zviri biased. So izvezvi rega timbonzwa vakuru vandinawo panapa kuti vari kuti kudii, vatirongerawo chii chavari kuda kutaura. Handei tinzwe. Elder, over to you. Chakaipa icho. Ko referendum rakaitirwa chii? Muranda Hezekaya namufundisi batai verengai magwaro, kana kuti mufundisi haungagoni kuverenga magwaro, shamwari yangu haungagoni kuverenga magwaro kubva muna zvakazarurwa kusvika, kana kuti muna Genesis kusvika kuna zvakazarurwa, kubva kuna zvakazarurwa kuenda kuna Genesis kusvikira sure. Saka izvozvo handisi ndakataura, tiri kungozvitsinhirira. Ichi chimovement chiripo ichi chichasiya vazhinji vachichema, especially the Ndebele people, because rather kuti vanhu vorega kana kuti vachuze umwe munhu ari muZANU-PF kuti aite leader than kuti muise ma-opposition leaders. Ma-opposition leaders already vari mumoto, vakatogara muviviro moto. Andimupaona. Saka hazvigoni kuti opposition leader ange achisa manzwi like Nelson Chamisa panyaya dziripo paground, nokuti iye anotogara achizikanwa kuti Zimbabwe as a whole vanhu vachamisa. Simply nezvakanga zvichiitwa naMorgan Tsvangirai pataimhanya naye from 97, 98, 99 achizoregister party yake
mugentsvangirai kuti inonzi MDC. But although tichimhanya kana kuti vanhu vachimhanya vachiteverera kana kuti mukateerera mashoko andataura ndokuti kubva nguva yawanga uchida kundifonera ndikaisa maaudio ndikati rather kubvisa Mnangagwa muchisamwa weZANU-PF until mwasvika paextend yepoint yokuwana munhu asina power kana kuti ari leki kana kuti wamunojairira kuti uyu munomubvisa nemaelection. Ndo zvamunofanira kuita, kwete kuti mungazama kutaura kuti dei Tsvangirai ichamisa aisa manzwi, because ndiri kuona zvangu vanhu vazhinji vachitaura kuti nyaya yebulletproof car, nyaya yebulletproof car yaya, it was a contribution. That bulletproof car was not the proposal from ZANU-PF to protect Chamisa. The bulletproof car, it was a proposal for the Zimbabwean citizens, for their unity, to contribute to buy that bulletproof car to protect their own opposition president, Nelson Chamisa. So that there is no need people to speak about the bulletproof car like Opo Chinono, something like that, something like that. But let us go back. Let us go back. ZANU-PF is not supposed to be rule Zimbabwe. That's why they are to do the Kukura wind. And now the people of ZANU-PF, they don't want to hear the Kukura wind. It was causing with ZANU-PF. It's not only Mnangagwa. Yes, Mnangagwa, it was the leader of that. But it was a mission of ZANU-PF to silence the Ndebele people. Because that is the people was winning the war to rule Zimbabwe. Where was Joshua Magamba Tongogara from? From Midlands. Was it not Shona? Joshua Magamba Tongogara, it was from Midlands. From the Ndebele people. Now, people, you have to really understand the politics of the Zimbabwean. A lot of people, they lose their life. Even Mukazi Tsvangirai lose their life. Even Nyoka Mabu, personal. Madzi Babageza, Vakazorara Nasi. But you lose his life and his house and his everything. Vanhu vandakamenshena vakawanda muzaka mwemwe. Vakauraiswa nenyaya the politics, and then nothing will be happening, and no one will recognize them. And what I want to tell the citizens, chinhu icho munofana kutanga mafunga kana muchida kuita politics. And I don't blame Mnangagwa, simply like Mugabe. I never blame those people, but I blame people, their follow and their support ZANU-PF, with their interest of their pocket and interest of their life style. Like, look at Ojivayo, look at Tagwire, Tungwarara, Uyu, na Owen Muda, Garwe, and many others. And many I didn't mention their names. Some of them I didn't mention their names. But they are defending the integrity and legacy and dignity. Your worry, wavo, nechunhu chavakata ichi chiri papa ichi. And although kune vabereki vana sekuru vana baba vedu vakanga vachimhanya vachidyirwa mbudzi vachiurairwa vamwe vana mujibha, they are never get paid of that. Ndiri kungobata musoro yenyaya kunenzi. Saka toenda kunyaya yemaOVET. MaOVET chaiwo hana pokuvata, hana kana blanket, hana kana mubhedha,
kana two-roomed house zvayo to say it was our liberation people, but pavari kuvata nepavakagara nechavakapfeka kubva kugumbo, kubva kugumbo, pendi, jaketi, nepokuvata nepavaka, vamwe vacho dzimba dzatowa. Kuti mukatarira history yavanokuudza, anotokuudza from A to Z, 1 to million points, kuti Zimbabwe yakawinwa sei, kuti vanhu vazotonga, kuti ZANU-PF ipinde papower yakapinda sei. Some of the people, they have full information kuti zvakafamba sei, but they are never even receive dollar panguva iyoyo. Chibva yari kurasha mari. We have some lot of young people, talented and skilled in the country and outside of the country. Some of them, they are chopping wood. Some of them, they are on the construction. Some of them, they are cutting the grapes. Some of them, they are just walking like a madness people. But one person, you throw the man like you throw cabbage to the sheep or to the cow. I don't know. But this time, remember 2018, some people was shooted behind. And the way that case goes, and even from the army guy was shoot that woman carrying a baby and carrying some stuff from the she was a vendor person say on the street. What something did something wrong? Nothing. Because why are you standing on the way of the people? But she was coming from her house to go to the street to sell something to feed her family and his children. But you get killed with ZANU-PF. You get brutally with ZANU-PF. This thug is black. I don't know.